pane kamukomana kari kunzi kakagurwa muswe panapa kanonzi Rutendo. So kamukomana kanoda kutaurisa nyaya dzeku-ZANU-PF izvo zvakanyanya. Saka panapa this guy ameno yaari kuita achingonetsana nemakambani ana Insco achitanzi Insco in Tiger Brands stop feeding us cancer causing GMOs chinchiona nyaya dzake vinotupa video toita taurisa zvaanenge achingoita izvozvo iye atozvitanzi ndini ndakabvisa masanctions kuZimbabwe that young guy unongoziva zvaari achitaura kuti takatopuwa basa neZANU-PF tichididididi anenge achingoita chizanu-zanu unongoziva vanhu vezanu zvakare most of the times vanoda kuti kasvika panzvimbo vada kuratidza utonga kuratidza kuti chizanu-zanu. But this time around this young man akabaya wrong button. Hadzi unoza pane zvinhu zvokuti unomboedza kubva uzoti panapa ndabaya idzi wrong number dzandakabaya. I understand nyaya yedzungu yekusanyatsokunzwisisa kuti ndiani muridzi wemacompanies ndiani anoita zvinhu izvi. Ndakamboona futi umwe munhu achipeteswa muswe vakomana veInsco vanokumisa ndo zvakatori. Ndakamboona umwe achipeteswa muswe pane mazuva akambonetsa zvinhu munyika. So saka kuInsco kwewe kune chingwa chaibudiswa chinenge chakanzi mabreakage chinchi kusvika zvake ndobva ada unoita zvemusangano izvozvo. Ndakazomuonerera akuchioneswa kunzi iwo kusangana kwacho mborani akakutoonekwa kunzi right iwo kwatambira kunonyudza. Saka this Rutendo boy akabatwa akatosuwa yakamusuwa ariko ariko koko ndobva vazopedzera nenyaya dzekumakoti. But chazoita mndu nenyaya nhasi Christopher Mtsvangwa ZANU-PF spokesperson ndiabuda kutaura kuti we don't know Rutendo. It's like ari kumudisona kuti ndezvekwake zvaari kutaura. Tingangoti mupengo yese yekupengereka on social media tongoti zvese unzai uye titaure nyaya yacho ningi wese abuda ataura nyaya yake toti ndewedu anza ndo zvaita izati tingazokwanisa kuti tidaro manje. Ukoona nyaya yake yakunetsa atikwanise kuti tizonge tichiita sei tichiita zvinhu zvakadaro izvo. Ndo nyaya hombe yanga yanetsa panapa iri kunetsa kuti vari kutomuramba kuti sati kumutuma. Ndo nyaya iripo izvo vari kuedza kutaura kuti munenge matangana nemacompanies aya muchiti foreign something. It's just that these the big guys vakaita sana Mtsvangwa maspokesperson eZANU-PF kubvunzwa zvinhu izvi kaizvi. Danger yacho iripo ndeyekuti yes a spokesperson anything chaanenge ataura anenge achitaura especially ari papress conference ari kutotaura on behalf of ZANU-PF. Akatobvunzwa ari kutotaura on behalf of ZANU-PF. Saka ndo patichizoti ZANU-PF yacho yaita sei yamuramba because Mtsvangwa anyozobuda achitaura kuti isusu hatikwanise kuti tinge tichitotaura munhu wese angobuda achitaura achiti achipengereka tinongoti aiwa zvinhu zvacho pedzerana ikoko. Ndo nyaya iri panapa yekutaurika. Saka this young man amen kuti achamira nani because vacho vakumuramba vake kuti anenge achifanira kunge vachimumiririra zvaanenge achitarisira iye kuti pamwe zvichida inini ndikataura ndichishandisa chizanu-zanu pazvinhu zvangu zvingwanza wandiitira. Vazhinji vamwe takamboona vamwe vaitoita chiland baron asi vazokanganwa kuti vakutobhaizira nezanu yacho yanenge achitemba. Takazongoona umwe vakutosungwa vakutopa rani yapo chapo. Saka ndo zvinhu zvacho izvi zvinenge zvinoitika anenge atori mahwana zvipere zvinoitika. Anyway ndangondidarika panapa ndikuzivisei update ndingokuzivisai zvimwe zvinhu zvichiitika munyika ndiri munhu kuti ndida kuti vanhu vese mugare muine maupdates ari kuitika.